Mamo, Mighty. Swika pano. Undi makombe. 2025 apera. Nyanguru. Kumurume wako inini. Chichongada nditaurira kuti pamusha pako apa semurume wangu. This is what I did in 2025. Kuti inini ndifeel kuti sure ndakarora mudzimai. Sure nakurora chitunhu. Nditaurira kana one or two things vaunoti tarisa icho necho icho. Handina hangu chandinokwanisa kurangarira humba, asi ndinozama wanhu kuita semwana akabva kune vanhu. Mudzimai anokudza nekurespekta murume wake nedzinza. Icho. Mamo, simuka hako. Naime wana samanyanga. Wana shumba, wana soko. Nemo wana mhofu. Those vatinoitere kumadzimai edu izvi. Kuti anosvika pakuita how many decades muri mese. Asi achingofila kuti she's a stranger in your own house, in her own house. Achibvunzwa kuti what did you bring to the table? Zviriko here izvi. Unoziva kuti at some point unofanira kusvika pakuti inini handisi kugarira vana vangu pano asi kuti ndiri pamba pangu. Absolutely. And we are one. In fact, yes, because once you are married, then you are one, you are no longer two. So you cannot come in every day and you feel you are a stranger. It can't be, guys. Yeah. Yes, submission. Women need to submit, but the second verse as we go as well, it says submit to one another. Tiri kurasika papi nhai imi wana samanyanga, wana soko, wana shumba, wana mhofu.